Tinotenda Mwari zvinotone pekugara. Mwari ni Mwari wakanaka. Rega ndikwase hama dzangu manerano muzita ramambo Jesu. Amen. Rega ndiremekedze Father endere neministration yemusic nazviita baba. Rega ndiremekedzewo baba namama nyasha dzenzvimbo ino Apostle Gondonga namai muzita ramambo Jesu. Amen. Vafundisi vari pakati pedu inzwai kuremekedzwa Mwari vakile nyasha. John chapter 5, John chapter 5 from verse 1. Later Jesus went to Jerusalem for the Jewish festival in the city near the sheep gate. There was a pool with 5 porches. Its name in Hebrew was called Bethesda. Many sick, blind, lame, and crippled people were lying there to the pool, beside the pool. And there was a man who had been sick for 38 years. When Jesus saw the man, he realized that he has been crippled for a long time. He asked him, "Do you want to be healed?" The man answered, "Lord, I don't have anyone to put me into the pool when the water is stirred up. I try to get in, but someone else gets there first." Jesus told him, "Pick up your mat and walk." Straight away, the man was healed, picked up his mat, started walking, and the day was the Sabbath. Baba tinokutenda imanera anotaura ekuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotitsiura rinodzidzisa nekutigonesa. Mbiri yenyu ikudzwe zita renyu rimekedzwe muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Kwakaita nzvimbo yanga ine rimwe gomba epool. Vanorwara vaiendeswa ikoko nekuti nekuda kweimwe nguva mutumwa aiburukira mudziva obvongodza mvura, atanga kupinda aiporeswa. Izvi mashoko ekungoti atanga kupinda anoporeswa anoreva competition naye atanga. Kuti ukatangirwa no matter situation yakakura sei, low epadziva angotanga ndiye anoporeswa. So pese pane competition pana loser uye pana winner. Hakuna chinorwadza chekuti wagara une problem uri kutorwara but watova futi a loser pacho pari kupora vamwe. So nzvimbo iyi mutumwa waiburuka usvika kubvongodza mvura. Itsika yedenga isystem yanga yakaiswa kuti munhu agone kupora aripo. So nzvimbo yanga yakazara. Jesu ndokuzouya panzvimbo ino, kwaimbouya mutumwa ndokuzouya wacho anovatuma anova Jesu. Asvika padziva haana kubvongodza mvura. Tsika yemutumwa yaiva yekubvongodza mvura. Ndobva kwauya Jesu anotaura nemukadzi weSamaria anoti dai waiziva kutaura newe aikupa mvura menyu. Kuti kwakuuya mvura yakasiyana neiripo. So Jesu paari kuuya ndoiri rimwe redziva, but Jesu chaari kuita ari kusvika achitaura nemunhu. Mutumwa anga asingataure nemunhu. Mutumwa waibvongodza mvura ndokusiya mumwe mudhara ane 38 years, but zvine mutumwa mukati. Hakuna chinorwadza kuti uri panzvimbo chaiyo but hauna testimony kana results. Nokuti hakuna kwatichakudza kuti enda, nokuti pauri ndipo. Saka kuva panzvimbo chaiyo haisi guarantee yekuti zvinoita. Kusvika wakuziva zvinoitwa panzvimbo yacho. So panzvimbo aripo but haasi kupora. Nhamo iri padziva iri pakazara varwere. Hakuna anoda kuti vamwe vatange vapora iye asara achirwara. Ichi ndochokwadi, indonature yevanhu. Kana pakanzi pane munhu ari kugohera vanhu mari, iwo hazvimbofa zvakaita kuti tangai mapa vamwe mozopedzisa neni. Kureva kuti wese munhu ane tarisiro anoda kuti zvakewo zvitange zvaita. Saka vakomana vaita competition mukurwara imomo. Munhu mundaraunda ndokubva asiyiwa aine record yekuti 38 years anga ariko. Yaiva talk of the town. Wese akamboenda kubedside akapora akadzoka kumaraini, anosvika achibvunza vamwe wakapora kare kuti mudhara uya achiriko here, kuti atakamusiya ariko. Mudhara uya achiriko here. Munhu uyu ane hama dzakamutakura dzikanomusvitsa pabedside padziva. Haana kumirira kubvongodzwa kwemvura, vakanomusiya vakati apa chizvionera. Help yevanhu pane painogumira. Vanhu vanogona kukupa zvavanokupa, but pane zvinoda kuti iwe sadunga munhu uzivewo zvokuita. So pabedside murume uyu aripo. Saka Jesu pauya anotaura nemurume, murume anoti handina munhu anondiwisira. Munhu ari kuti handina munhu uyu
is crippled. Kuti ane vanhu vakambomuunza but apa stage yekuti anoti handina munhu. Zvinoita kushaya munhu iwe uine vanhu. Enda explain shona iyo kuti ingarevei. Nokuti mukadzi weSamaria paakanzi naJesu enda unodana murume wako akati handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti pane ari kumba haasi wako. Ndopandakaziva kuti vanhu vakatanga kare kugara nevanhu vasiri vavo. Nai inyaya yekudhara. Go chirungu chinoti go and call your husband. Ndobva ati handina. Kuti mukadzi wakagona kunzwisisa kuti chinonzi husband namen zvinhu zvakasiyana. Because there was a man in the house but akanzi go and call your husband. Ndobva ati handina. So murume uyu ari kuti handina munhu anondiwisira padziva. Hanzi panga pakazara the lame, the blind, the crippled, but anoti handina munhu unondiwisira. Haana kuti handina munhu wekutandara naye, handina munhu wekuita naye nyaya. Ari kuti anozondiwisira munoita breakthrough yangu ndiye asipo. But pano vanhu varipo. Ufunge hanzvati dhimoni racho rikabata munhu haushayiwa anokupfimba, unongoshaya anorora. Anokuwisira mumarriage ndiye asipo, but I love you vakakuwandira. Pane uyu waenda pane uyu, pane uyu waenda pane uyu. Unowanikwa neatanga. But kuti uchiwisirwa muwanano hapana. Dhimoni racho rikakubata pabasa unotoenda, but kuwisirwa mupromotion, kuwisirwa mari yakanaka uinotenga zvinenge zvichitonetsa. Pari kunamatirwa vasingashanda uye but kushandira ako mahara. Dhimoni racho rakakupfekedza kunzi unoshanda chaunoshandira. Saka handina anondiwisira itype yemunhu. Kwete kuti haana vanhu but ari kuti anozoita basa ringachinja upenyu hwangu ndiye asipo. But vakanditakura ndinawo, vandiri kutandara nawo pano tiri varwere ndinawo, but anozondiwisira ndiye asipo. So ndinofanira kuti vanhu vane maansa, vane nyaya dzekuti handina ngandidai, Jesu ndo paanouya ipapo. Vanhu hauna but kuna Mwari kudenga. You became man, you became man. Akava munhu aziva kuti ye munhu ingatodawo munhu uye pane vanhu vasina vanhu. So Jesu wauya ari kuudzwa nemurume uyu. Mubvunzo wati unoda here kupora? To me mubvunzo waindi challenger. Ishe amubvunze munhu auya kuchipatara kuti ndoda kupora here. Nokuti kuti auya kuchipatara kutodawo kupora. But ukaona Jesu abvunza this question is ordinary question. Ine nyaya ine chekuita nemind yemunhu pakuti kudii. Kana akagara pakazara varwere, vagara for a long time vachirwara, vanosvika pavanosimbisana kuti chikuru kurarama. Zviri kuramba hazvo hazvisina basa vakuru, tiri kutorarama ndoupenyu hwacho. Your environment can corrupt your mentality. Wakatanga uchida zvakanaka ndobva wasangana nemafailures mulife, makuita settle for less, maane mataurira munoudzana kuti chikuru kufema but ukukufemereka ka. Do you know kuti munhu wese ari wired for the best? Munhu wese anoda zvakanaka. Ukazoona kuti hazvina basa chero zvazvaita handiyo pfungwa yake ifrustration yemamiriro ezvinhu. But original mind munhu anoda zvakanaka. Ndakasvika pabhucha umwe gogo achitenga zvanzi kwasha ndipewo mabhonzo ndobva wapiwa mabhonzo. Ndakanzwa kuti haana kana kanyama. Kutoti bhonzo kushaya nyama ka. Saka uri kuona kuti kanyama kari kutsvakwa but kungoti vagumira kubhonzo pane zviri kudiwa but upenyu hwavaisa pakona. Ndakasvika pabhero munhu akatenga sheti yake yepondo. Kuti achienda ndaamira manje zvikanzi kwasha ko haina wani button apa, anotoda zvakakwana, anotoda nyowani. Mupfungwa make mune sheti nyowani but upenyu hwamumanikidza akanotora yakapfekwa. Saka haukomplaini pasheti yekubhero kuti haina button, yakatopfekwa ka. Ndo panoqualifya usecond hand wacho, haiite zvakakwana kana yakamboshanda. But chinoita kuti munhu akomplaini kuti yakabvaruka apa inyaya yekuti anotoda zvakakwana. Munhu wese ari wired for the best. Zvakanaka zvodiwa nemunhu wese but life inokisa pakona. Saka Jesu paari kuti unoda here kupora, haisi question ingori easy. Why? Nekuti kana watenderedzwa nevarwere sewe, munopedzisira musisina problem, munopedzisira mava problem. Tine vanhu vekuti hausisina problem ndiwe problem.
wakambotanga une dambudziko ranewe zvokuti dambudziko racho rakutorarama mauri. Mama wangu ari padombo shawa tikavashanyira tinovafonera tiri kuya nevazukuru venyu gogo vanotanga kuvabikira vazukuru tinosvika vari mukitcheni but tikapinda mukitcheni sune vana hatiite 5 minutes mazuva avaishandisa huni waibuda musodzi neutsi but muchemberi aigara 2 hours haabude musodzi. Saka ndaimbofungidzira kuti muchemberi vakasimba isu tiri wika ndikadiscover kuti hakusi kusimba pavakatotanga kugara muutsi imomo kare vachitanga kushandisa huni system yavo yange ichiri normal vaitombobuda misodzi system iri normal ndokubva vakuvadzwa. Saka hakusi kusimba kukuvara nokuti kana uri normal muhutsi unotobuda misodzi kana ukaona isisabude hausinyaya kuti wasimba wafa. But society no kuti amasalata vari kutya utsi vari kubuda one vari kubuda misodzi havasi masalati ndokutova normal. Saka situation inokusvitsa pakuti zviri normal kwauri hasisiri normal. Lunch ichiri kuexista kune vamwe ingori lunch time not lunch food lunch time anozokudya ka 1 ma4 zvisiri normal zvinosvika pazvinoita normal zvinorwadza vamwe kwauri hazvicharwadza. It's okay, so long life. Murume ari pabedside paari kunzi unoda here kupora zviri kunzi iwewo situation. Saka watonzwa nemhinduro yake haana kuti hendoda akatanga kushifta blame kune mumwe munhu. Se usina imba mbereki wangu wanga asina iwo wambereki haufa. Se usina kuenda kuchikoro ndakashaya anondiendesa apa wakura hauziveri kuti zvinoita kuzviendesa. Saka asina kuendesa kuchikoro akafanana newo hauzviendesi. Pabedside papora vazhinji but tine imwe shasha yaane record ye38 years. Chandangodira murume uyu akaziva kuti kusapora hangu but pano panoshanda pano papora vanhu. Iyo yekuti ndinotangirwa ari kutogadzira matestimony yekuti chandichengeta kuramba ndiri pano pane matestimony pano. Hazvisi kuita hazvo mandiri but pandiri pane nyaya iri kuchinja upenyu hwevanhu. Saka kuenda kuchechi ukanzwa vachipa matestimony zvinoreva kuti Mwari ari kutoita zvinhu nevamwe ngoti hasi kuita newe panzvimbo iyo. Saka ramba uchipinda ipapo kwamuna pakuitwa testimony pana Mwari. Vamwe zviri kutoita vari ipapo. Ende chandakaona wese anoda kuchinja chechi anotokura bhaibheri raishandisa kwaaipinda anotoziva kuti harinyepe ndindi nenharo harinyepe hazvita. Pabedside papora vazhinji but pane mudhara aripo ndoatosinia neproblem. Unotanga uine problem woguma iwe neproblem mabatana. Sakubatsirwa kwako kunotanga pakudhila nemindset yako. Your story kuti ichinje you must be changed iwe pachako. How you see things. Maonera unoita zvinhu. Tikaite seis takabva kure kwaari kuti kure kwacho kuMalawi yeti maChina ari kubva kuHong Kong vari kuita mabusiness haisi distance. Maonero aunoita zvinhu ane nyaya. Bedside papora vazhinji sei muchiripo baba makadaro. Saka nguva yaatora aine problem akatanga aine problem apedzisira problem nokuti pane kuti apinenzwa rega ndimbatsire murume. Kana mutumwa achiti akauya ubvungudza mvura atanga kupinda anopora zviri izi kuti utangirwe nokuti akawanikwa akarara pameti. Saka haana kumboroyiwa kurara chaivo. Ndinoti kuna vanhu vasina kudyiswa ukangorarawo zvavo ngodhibha zvino munonosvika takakuwadzwa akatokuvara ega. Shasha iyi yakarara panzvimbo panodhimanda kuva active. Kune machallenges ane vanhu muupenyu asingatomboda any spiritual issue anotogoda munhu kuti maybe to be motivated. I'll give an example. Bible rine parinoti simbe enda kumujuru kwete kuconference. Hazvisi spiritual kungonogara pane mujuru ona tudiki tuchitakura ivhu tuchibatsira ndicho kubatana kune simba nai. Tunhu tudiki but tiri kusungudza mudhuri wakakura inyaya yeunity. Pane pamwe pakuti you need to learn things nekuona. Jeremiah enda kumuumbi wehari kwete kuchechi
kumuumbu yare. Kune zvimwe zvinhu nokuti munhu akapiwa mind, brain dzakapiwa munhu gift. Kune zvino solve ne thinking kwete praying. Mfundisi, ingwani Bible rakatotaura wani kuti shiri dzedenga dzirime asi dzinodya. Ingwani panzi shiri, ivhesi yeshiri ke patonzi shiri. Enda uchikota pashiri shira. Rega ndikubatsire shiri inozongofa. Tacho chaunofanirwa kutsvaka rinoti kudii? Anoropafadza kubata kwemaoko. Saka iwe kana une maoko wabva pavhesi reshiri. Hakuna parinoti musafunga, rinoti musafunganya. Do not worry, kwete do not think. Pabesaidha mudharawe auya aine dambudziko. But iye apedzira dambudziko. Why environment yaari vakamukomberedza vacho vashepa the way yaanofunga. Vanhu vanochengeta hanga kumusha havabvise manhenga, havaisunge tambo, haina kwainoenda. Yakasungwa mumind, rakatorwa riri zai musango rikararirwa nehuku. Chakararira ichocho ndo chakaisa information. Muenvironment yaunogara mudanga umu ndo environment yakupinda mumind. Haumbofa ukabhuruka 3 kilometers warerwa nehuku inobhuruka 3 meters. It's impossible. Hautomboda muro environment yako yakakuroya. Nzvimbo nenzvimbo ine pattern yemafungiro ayo. Idakura kumapurazi kumazoo kokuti waiti ukageza waibvunzwa kuti une rwendo iri. Kugeza hakutreatwe semunhu ari kungoda kuva hygiene. Ine inotanga neprogram. Ndozvekwedu zveko zvaitoti inspire. Tiri wabvana tichiona neti ndikaona driver wetractor. Daita akomana ndo magrafta. Ndo environment dzedu idzodzo. Kwedu kumapurazi waidirwa kutamba zvigure. Kwete kuchengeta muri, kutamba zvigure, wotodiwa kutonza I love you. Nechigure. Saka mvacho you need exposure, kwete conference exposure. Mwari vachitaura naAbraham pane paunoti buda mutende titaure. Mwari munhu haanzwa here ari mutende. Mwari unoti atange aona kuti vataure naye. Tarisa mudenga uone nyeredzi. Ndo zvichaita vana vako. Unoti Mwari vanoti buda musystem inokutadzisa kuona zvandiri kuedza kutsanangura. Why environment ine power? Nzvimbo ine nyaya dzayo. Pane munhu akaoitirwa nyasha ndokubva anovaka imba yake kuBhorodha wabva kumufakosi. Zimba hombe ririko iko kakavaka kamwe kadiki pasaiti. Ane mweya weudiki, anotongoda kadiki, anongoti ka10K boys. Iwe muno boys dzinopinda muhombe umu, anongonzwa ka10K boys. It takes one day kubva kuZaka uchiwa kuHarare. Bari kuti Zaka ibude mauri, zvinotora makore. Saka uchiona ukatotambira unombofunga kutenga rekeni. Zvitori Zaka iriko. Nongo uchiti ukaona chinhu chakanaka kumusha, urufunga kwawakabva kwete pauri. So Jesu pari kuti unoda here. Ari kuti problem wanga uinayo but pfungwa dzako madzabatirana neproblem yako. Kuda chaiko pauri akusisipo. Wakungoblema vanhu. Handina munhu anondiwisira. Alright, kana iri yekuti atanga kupinda anopora. Chigara mumvura macho imo mutumwa pano anokuwana uri unoita number 1. Iya thinking haisi prayer. Kungonogara zvako uri mudziva imomo. Mutumwa achingopinda anokusvikira uri ku number 1 kudhara. But the blame aingoidzorera kuvanhu. Handina munhu anondiwisira. Vanhu pane pavanogumira. Vakabva newekumba ukakusvitsa apa ndokuti mweya wako tatu. Unoingenja uzonza zvichaita. Uzouya interview wakapasa tichakufonera mweya weko tatu. Wakatoenda ukatonyora. Ukanza shuwa ndiwe wapasa tichakufonera. Wakatopfimbwa kwatete kukaendwa. Mweya chira wacha uchike kwatete futi. Makaenda uzonza zvichaita. Mweya weko tatu. Unochetwa pa bedside. Mweya wekuti you are too close but something hapana chiri kuita. Madana nanguva refu zvaitika murudo kuzomuti uchandiroora rini ndo ndichafunga. Saka ufunge pesa tichita masleepover uchindikisa uchida kufunga. Ndichafunga isi tichitodanana. Mweya ushandiswa. Vakamutakura vakamuinzwa. Vanhu ukatorwara izvezvi vanoita makwikwi ekuchipatara. Wanotondorangidzwa nemanesi pindai 3 chete. Namwe mupinda 3 ifirst week.
Pakapera mwedzi vanenge vakubvunzana vasina kuuya kuti pana aenda here. Vanoneta vanhu ka. Kuti kana aenda munotisvitsira munotionerawo mukomana uyu. 38 years pa first year vanhu vaya kuzomonita kuti hama yakamira sei. Vanhu vanoneta bhururu ukashayiwa Mwari muupenyu. Vanhu havakukwanisire zvese zvaungashuvire muupenyu hwako. You need a man anonzi Jesu. Ndiye anogona kuvhizitira iwewe wakakanganirwa for 38. Ne problem yavanhu vari padziva. Jesu atara nemurume uyu akamuti rise up carry your mate. Murume ndokubva apora. Handa kuzonzwa mumwe munhu akapora futi ipapa. Yeti zviri pachena kuti anoporesa aripo, taurai naye ka. A closed mouth is a closed destiny. Vanoda kuti taura usalose opportunity chienda. Jesu apa muchinji kwako kuti kune bava zviro kwazvo ndichange ndinewo kuparadhiso. Imwe yacho anamboti ndiri kudawo. Munhu akapinda denga nesasi kutaura ka. Ishe kana makuya mumba mwenyu munirangarire. Zvandiri kuenda mutsano ndokuramba wakanyarara. Kongo neniwo mundaraunda dangokwana muprogram. Zvakanaka kuti utaure. Kumwe kunyarara iti uri attack. Taura upenyu, taura zvinobatika. So paBethsaida Jesu anosumudza one. But papa pakazara. Vamwe vanambotaura. Vangoti nguva yedu ichakwana. Ndine challenge one nemurume wokuporeswa. It's good kuti akawana healing yake. But imwe attack yadevil anoataka time. Why? Because pane zvinhu zvakanatswa naMwari munguva yacho. Which means murume kana ane 38 years ari paBethsaida akatozoporeswa pa 38. Pa 37 years he missed a lot. Akarara ikoko. Kana aifanirwa kuroora pa 25 airoora sei akarara kudziwa. Saka healing yauya yes, but attack ne-damage ye-time iri mulife mark. Dai Mwari akukomborera today yemangwana inonetsa. Bozi kana usisina mazino nyama yekushisvina neyekutsenga inosiyana. Zvawaifanirwa kuita uri jaya hauna kuzviita zvinhu zvakaoma. Woropafadzwa wakura wachembera. Ndimadhara munozotishupa makuita ngeboys. Bozi uda kukavhira. Yeah. Masoto kwa skin tight. Tara mungu. Ya doka vira. Tasa tananga mrova time. paBethsaida pakora vazhinji. Mumwe shasha ichitangirwa chikonzero akawanikwa akarara. Vamwe vanhu chiri kunetsa muupenyu hwako haisina kuti wakaroiwa. Aiwa wakaroiwa ndarika zvauri kuita. Kurara chaiko. Panoda kuti uve active, uve serious, unorara. Manje life ine pay big time. Aiwa utambe kwese. Ukatamba kuchikoro, mu life chaimo wakura ukatamba kuchikoro. Havakubvumiri kutamba. Saka chona ndo mwanenga ari kuoffice muri ku workshop munochinjana. Vaiva serious onzi zororai vanga serious chitangai. Hautambe kwese, life iri stable na utambe kwese. paBethsaida shasha yawanikwa yakarara. Ndochandongodira Jesu. Haasi murume uyu akashedza Jesu ichindoonini nemakore akawanda. Mwari wedu unoziva situation yako. Nenguva yazvatora Mwari anoiziva. Ndi Jesu akaita pay the visit to this man. Ane nyaya dziri muguta dzinozivikanwa kunzi baba vachonera ikoko hakuna kwaanoenda. Uzati kana wayamudambudziko for a long time. Vanotanga kutaura zvavanoda manje. Pasina anoenda kupa zvichabuda taimbonoungana kumazo edemo. Vakomana vakadzidza kumazo. Saka munenge muri muklasi yevanhu vakati iwo wakati foirei. Saka pakuungana apa maunion anoitwa ekuchikoro aya hakusi kufara kwe kuda kuvhetana kuti wapapi. Bozi vanhu vaitaura nyaya dzavo vakomana. Ndindauya unzi Jesu ndiye akandiinga akaisa nyasha dzake pandiri. Takazoenda rimwe gore futi ikoko manje. Vajaira mubvunzo yemazuva ese ka. Waunzwa wauya nani kuna kuti watakurwa nani. Ndauya ndega. Ndotatonongedzerawo zvatauya nazvo. Pakutaura nyaya ndataurawo dzimba dzatakavaka chonzi. Asi wakazonyora English ndataura rakanyorwa kunzi anosumudza marombe. Rakanyorwa kudhara iri ndoredu manje. English handina kunyora but iro racho rakati marombe tinosimudza. So kana uirombe raJehovha panosimuka munhu chete.
Wakataura kwemakore akawanda, not this year. My story must change. Wakanyanya kwenguva refu wakaseka, but not this season. Ninosimuka undinoita number 1 paBedside. Vakakundwa mazuva ese, but kana raJesu rasvika ndinopasimuka. Saka chakanakira Jesu manje anakuya neformula yemutumwa yekubvongodza mvura. Because anoziva kuti shasha inotangirwa inokundwa. Mwari anoziva kuti area iyi haugone. Saka chaakanakira nenyasha dzake unoita shasha muarea yako. Kana English nemedzi zvakadza kukupa mari, nyasha dzinoita mari yacho. Anotoziva kuti tikaibvongodza vakuru vanogara vachitangirwa. Nyasha dzaMwari dzinointroduce a system iri favorable kumunhu anonzi agone. Ndozvandinoona Jesu, nyasha dzake dzinounza a system inochinja upenyu hwako usina kupinda muzvinhu zvawakajaira. Saka vanenge vachiudzana tiriko kumazo, ndakazodaiso ndikaita degree, ndikazodaiso vachitaura zvavakaita. Ndongotaura kuti Ishe wakaenda pamuchinjikwa ndokubva vati ani nani anotenda maari. Kurati kune dzimwe nyasha dzandauda kutaura pano varume, imi muchitaura kugona kwenyu ndinopa testimony yenyasha dzake, nokuti paakandisumudza nekwaakandibvisa unozoona kuti ivo neushasha hwavo vanotora manotsi kudofe zvimwe zvinhu zveupenyu, nokuti nyasha dziri stubborn. Zakeyo mupfupi vamutadzisa kuona Jesu, but havatadzise Jesu kuona Zakeyo. Ipapo havapagona. Vanogona kundivharira madhoo avo, but iye is the door, the way, the truth and the life. Iye kana vhura mukana, dhoo rangu riri muna Kristu. Saka refu vakasara vakunobvunza Zakeyo, ndimamuhosta kanotsenga sei, anotaura nemuchinda vari, unobvunzwa neshashe kweuridofu. Murume ari paBedside akakundwa for 37 years, but pa 38 kune musharuka akasvikira ipapo. Kana iye asvika mulife mako, vanhu vakakutangira vakatanga, ende record yepaBedside waiti ukapora wanga une proof yekuti hembe dzako nomuda dzakatota uchitoshina hembe mvura so. Tipapakaipako mana pandaita number 1 uchitoshina hembe dzako so. Uyo murume uyu ndiye akapora padziva reBedside asina kupinda mudziva. Kune formula yedenga baba. Zvakajairwa nevanhu kuti ukasaita zvausimuke, ukasazwanana ninga usumuke, kuna Mwari unosimudza vake. Muchena akatendeka anokubvisa musystem neformula dzenyika okupa nyasha. Saka manje kachallenge karipo ndekekuti murume uyu chaaida kupora, Jesu anoporesa, amuporesa akabva amupa futi assignment, carry your mate. Kwa Ishe murume hasina zvekutakura mate, ada zvekupora. Carry your mate ndeye iya favor kuvanhu nekumurume uyu. Kuvanhu ifavor yei, ikasiwa mate mumwe anorara apa akachona futi. Kuti isystem inoisa comfort une problem. Unoziva kuti tine vanhu vari comfortable muproblem. Aina landlord wacho totowirirana ndokutoroja kwacho, even muchitowirirana ndokutoroja kwacho iko. Aini ndakatotora dining, fundi ndakatora dining ndokutoroja kwacho, kutora dining iko ndakufront, unoroja uri kufront futi. Ndakatora yese ndokutoroja kwacho muyese imo. Mama moroja yese anopa mari inini ndinoendesa kuna mudhara, uchiisa yako futi ipapo. Usinia hwako hausi kushanda. Wai wakaera pameti yekunzi senior yetu uri kutonza futi makore. Saka Jesu paari kuti carry your mate, ari kuti unokuwadza vamwe. Wai vanopedzisira vapa comfort vane problem. Okay. Nosvika pakudada nezvisingadadisi. Ina ndakuti kuroja kwakaipa, ndakuti kuzodada nekuroja kwaipa. Chikakurwadza mbishana iyo Exodus zvinova kuti kubuda. But mukaverenga bhuku raExodus panototanga Faro achioma moyo munguva yekubuda. Mwari ada kugadzira mind yevanhu vari muEgypt kuti kana zvikanaka sei kuna hakusi kwenyu. Saka uyo akaoma moyo mucharespekta panonzi penyu. Kuti Mwari akabuda nendoti wako anokupa mhosva yekuti wega unonzi unoti pana pachaita. Chero ndaenda pangu. Nokuti mindset iyo mauri dzimwe nguva huna, uri pameti. Une title. Landlord anotogara kumusha, ndinokolekta mari kuvanhu vese. Wetanga uise yako, ndotora kweso, ndoendesa uchiisa yako. Ndini senior.
Roger. Kuzongoti Roger ngona waisaka seni ngokuti Roger patoipa. Chekuti senior ndiri kukupika uri senior but ka Roger kari pambera akasipoka carpet kana rwadza uri pa bedside. China kunaka ishi. Takura meti yako. Waitira vamwe fefa. Nokuti vachafunza kuti kuno ndekwekurara. Kuno ndekutochanga mukaongwara. Nokuti pano pane competition. Hapadi kurara marara wakaita. Saka ukasiya pekuti vanhu vaone pekurarira. Wauraya next generation. Saka tinoti nomwana kwabudira muupenyu kwete nekuti vanga vachigona zvinhu. Vakadadirwa zvikavapa shungu. Kudadirwa chaiko itori a key fact ye life. Kuti ugone kuimprove. Why chinokudzingirira ndo chinodetermine speed yaunoshandisa. Ukadzingirirwa kana nekatsi unongomira utora dombo woikandira. Pakabviswa katsi pakaiswa shumba unongoita funga kuti chero ndaenda kuseri kwejurawo. Maendero hana basa. Kana ndikasvika nedumbu chikuru kupona. Why chinokuita pesu chinodetermine speed. Pamwe pacho unotoda vanokutsingira kana vanokutengesa sajose kuti zvawakarota zvichibatika. Chiri more dangerous in life kudiwa. Ina ndikupe chinichi. Munhu ungatotrust mu life. Munhu anokuti ndokuvenga, ngozi anenge achirevesa, anoti ndokuda, kazhinji kacho haresi. But anokuti ndakakumaka, iye mutrust ataura chokwadi. But anokuti ndokuda, usamutrust. Love is more dangerous. Ndakadiscover kuti Jesu akatokiswa kuti atengeswe. Kisi inourayisa ka. I miss your kisses. Panofa munhu apa. Yakaurayisa kisi. Yeah. Very dangerous. Papa inside the Murumar wants to cry next time. Munora next generation. Generation in the good what you want. No to can go up, Papa, Zero Shwang and Peradaiso. Tino pretend on that Sinago Shanda Mupin. Young with Tijuana and God, this is where we shanda. Why did you make your comfort? But you can make your saka. Your generation appetite. Anything to know. Many marito, but I don't want to shandinda. Was on one bridge to Darani. I'm the Ranatofa, Dinenda in charge, Madaraja has Katons, I don't want to tip away. Why was what a chimney with Baba? What can you do, Baba? Why no Baba? She puts your pain. That's going to shed. Tindripo. Kogatanga. Amen. Carry your mate. So zvinobatsira next generation kana watakura mate. Zvinobatsira vafana vasara kuti varegere kuswera vakarara panzvimbo panoda kushandwa nekuva active. Prayer is good. Mwari anonzwa minamato asi anoropafadza zvaunoita. Matthew 6:6. Pindai pakavanda munyengetere, Mwari anoona zvamunoita chakuropafadzai. Hazvino kuti hanzwe Mwari anonzwa minamato, anopindura munamati. Munamati munhu anoita zvinotaura Mwari. Waino kuti paunonamata Mwari anonzwa uye nekuona ari kuita munamato. I love this example. Ukomana akangoti kumusikana ndoda kukuroora. Musikana anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years unosvika akarorwa. Zvinokunetsa kuti ndo zvandaitaura 1 anokuti kuti andakuramba zvawaitaura ndairamba chaitaura. Bosi pawaitaura ndaiona kuti apa ndonyura. Marriage iriko but apa zvikwa. Miss why? Hakuna marriage yakadai. Carry your mate. Zvabatsira next generation hapana chaswera akarara mesa active. Because hapasi comfortable. Iwe comfort yawinayo ndo problem yako. Ukanzwa enda ichikuruma iri mauri mbacho, iri kudzirwa newe kuti urume marumira iri kuita. Haisi kure. But futi ukatakura mate, iri minda yako, nokuti uchazoda kufarisa kane breakthrough. Wanakirwa kuti wakapora, wokanganwa kutenda Mwari. Saka kana wakatakura mate ukatifarisa iwe ukatarisa mate ozoti inyasha dzakatibvisa pacheneshi. Oza ukaziva Mwari kwakakubvisa, haumanikidzirwe kunamata Mwari. Kana iyo ndo reminder ne wake up call kuti dai dzisiri nyasha usiri pano. Amen. Ukatakura mate uri kutakura history reminder. Yes.
iko ukabviswa naMwari ukacheuka so ukaona kwakakubvisa uite mafanishi waine kuda kwokuti dai asiri Mwari dai uriko ukadzokera shamwari dzawakakura nadzo zvalala ndo zvawaifanira kunge uri nokuti chakaitika pauri pakati penyu Mwari wakakuwanira nyasha. Amen. Carry your mate, takura a reminder. Ngatisamuketi daiso vanochinyengetedzwa so ngatiritsaikoma unenge wakanganwa. Ukaziva David pane paakatamba ari mambo akaita mbiri yejive kudarika kutonga. Why? Nokuti paakatamba naadzimai havana kuitirwa mushe. Nokuti ndofunga panga pane beat nerhythm yakanaka vanhu vachiflowa nebeat iripo David achipfichuka. Unopfuchikirei uri mambo pane beat ingezvikanzi handisi kutamba zviri kurira ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. I've got a reminder ndanga ndisiri mambo ndaitoita zvemakwai handina kukwalifya pakauya Samuel ndakatozoshedzwa gonong'ombe ratadza kuirira musoro yevakomana kunati kuna ana shama vaidhisevha but ndikamirirwa ndiri kumafuro. Saka kana paakutaurwa nhau yaMwari wetaipi iyoyo anomirira mufudzi wemombe kuti aite mambo handitambe samambo ndinotamba semufudzi akaitwa mambo. Saomberesa engineer ombera semunhu akapiwa nyasha naMwari dzekuzova engineer. Status yako inokukanganisira zvinhu zvako zvaMwari izvo. Makasimudzirwa makanganwa manje. Youth matregera imba iko youth matregera. Inzwai kana kwaya ichitoimba haitiimbire inotitungamirira kuimba. Tinoimbira Mwari tese sechechi. Kwaya inotungamirira kuimba iimbire chechi. Nokuti vanenge vachitorumbidzawo Mwari wavo anotodawo kurumbidzwawo futi newe. Takaimba imba matregera imba tinoimbira Mwari hatiimbirwe nekwaya izvo. Tese tine nyaya dzedu kune kwakabviwa hatina kumbofanana. Tinogona kutamba tese but hatina kufanana. Kwakabviwa kwacho nezvaitika ikoko dai asiri Mwari. Saka munhu ane reminder hauzozivi chekutanga nenguva yakati dai toita zvaka unozviziva iwewe kuti dai asiri kana ndakudamata ndichareresa nokuti Mwari wacho akaita serious nelife yangu. Ndiri pabedside handisiri ndakashedzera ndakaona musharukwa auya akatanga kutaura nina murume anoshedza Jesu ndi pano ndani makore akawanda pamwe pacho usiri wakashedzera ndiye akakuwanira nyasha nokuti nevoice racho wanga usisina. Kuti vamwantaro zvantaura kuti ndandarwa 3 days dry fasting dzangu. Thank God wakaita dry dzako. Vamwe hatina kuita dry tatitoriwo dry kudhara ndiye akangotiwanira nyasha. Vamwe hatina kungwara but ndiye akadurura favor muupenyu hwedu. So kana ndakurumbidza nekunamata Mwari ndakasiyana newe. Amen. Ndokupa timu rako ta ngatidaisa kumana David jive yaari kuburitsa ijive yememory kwete yebeat. Ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Why ane reminder? Unawo mafoto ekudhara akwe wega ukaona zona idzi ndonyasha manje papakaipa momwe wacho unotonyara nawo toti ukatarisa nokunofunza usiriwe ndiwe. Chokwadi ichochi. Somwe kumapurasipurasi kumazoti kadzokera kwa Mungu wachiriko. Difference yangu nawo ndakangowanirwa unyasha chete. Zvavari izvo ndo picture kuti dai nditori izvo nekufa ipapa. Pabedside kana waporeswa ukatakura net uri kutakura testimony. Famba so ukaremekedzwa ukabigwa ukatanga kuzvida ukangotarisa meto zati ndatisina kudai vanhu havaizivi. Ndinoti vanhu vanogona kudadira vanhu vasingakuzivi. Munhu akakura newe kumusha andoziva zita rako chare kwete naye kutauni. Unonzi takaruza kaiwe Cosmas. Anonzi Black Saturdays unonzi makanyara iwewe unotiziva iwe. Kupigwa nekuremekedzwa kwese inyaya kuti nemiti yacho ukarasa. Kumukoti mataipinda tiri kumazuva kumapurazi kumamaino pamwe wachiri kupinda mumwena iyo dai asiri Jesu. Hapana pataibuda napa nokuti nechikoro chacho hachipo. Tinawo mareminder ndikatarisa certificate rangu re-O level unozona kuti dai asiri Jesu pakaipa. Hakuna kambani nzoro type yedu iyi. Dai asina kundidana hakuna vanhu vaigona kundidanawo futi handidaniki handiqualified.
tiri matitu mai unaenda kupi ndikatarisa all level certificate ndinozona kuti meti dai bana tawedzera kunamata ndokuti kaita zvekutamba tikada kudzoka futi ikoko ndakamboshanda pane imwe mine futi kukwekwe kunonzi Tiger Reef. So ndinoti kana ndinoparidza kubulawayo ndinopfuura neipapo nevana vangu kuti vaone kamba kandaigara vana vedu masalati kaya tobvunza kuti timaitogara kamba ikaka ndikati sanzi really ndikati murili makabuda deti vako makaipa murili maigara deti dai asiri Jesu tiri kurili iko aizve anogona kutakura meti hamanikidzirwe kunamata ane reminder zomwari kwakamubvisa nezvaakaitirwa hapushwa kuitira mwari wake anoita achirevesa nemwoyo nokuti naye anozviziva kuti pakarohwa 38 years takazvambararamo ende vanhu vasisade kundiona nokuti kana munhu achiti handina anondiwisira kuda kuti vanhu vaneta nenyaya yako anokurongera ndiani avandi vaneta vachada nyaya dzako idzi haunzwa ubatsirike taka kuti nyora metsi nanhasi hausi kunyora oza pamwe pacho chipo chacho haunawo chezvinhu izvi unofa nemetsi idzi metsi dzokuuraya aizve une makore mangani uchinyora metsi ramba uchinyora handisi kuti kuramba uchinyora kwakaipa but hausifana kuti wadhonze aiwa karegerai vakomana regerai tsvakaiwo nyasha dzamwari dziri pachena idzi nokuti tsika yemvura iyi haukwalifaye you are not a good swimmer, a good diver. Saka Jesu kana uya anozviziva kuti ari mapurogiramu aya hausimuke but ukatenda muvhangeri rangu iri unoda here kupora keriomet masystems ekunyika ndavakati ngwarei ngwara hauna oregera futi kunamata masystems ekunyika anodhimanda zvakawanda kana kuti handidi kunamata ndoda kuita chifeve vari kutora zvifeve varuda zvifeve zvakanaka futi kwasatani kwacho kwakudiwa beauty futi ndakaunzwa chitaura vanhu kandinako mazuva ano ipombi vakutoda kakanaka kekushandisa iyo rinako hapana kunamata hudi kwasatani rufundiwa futi type yako vakuda pfambi notionekereiso ngasatizira kuna musharuko tetete zinokwana nokuti system yemvura hauigone iyo mulife zvimwe zvinhu hauzvigone kana ukatisaya zvakadii hauna nyasha muarea idzodzo but mwari anoziva area yako ane nyasha neupenyu hwako ndiye waunofanirwa kutsvaka akudze paunobuda napo. No, don't worry. There is light at the end of the tunnel. Without how long is the tunnel? No freedom pipe. Yeah. Irachese. Aruchaka vacho masenior ma problems. Bane record mukuta. Iyo 38 years 37 uri papuka. Unotaurwa kusvika vanhu vaneta kutaura nyaya yako. Hapana kwanoenda aziva uyu adhonza ipapa makoresa agara hapana kwaari kusvika ichokwadi hauna kwaunosvika but kana Jesu asvika une kure kwaunogona kusvika. Istainzwa hatina kwatiri kuenda but vakaona taenda taiko remember kuchikoro kuticha vakauya kapa papanesday vabereki vachiona mabhuku ticha akatobuda pachena maticha aichinya kanzi pana tsana wakutenga mbudzi dzinobereka apa aconcentrate iri marega rega kuda kwaanoenda uyu vaitaura zvavanofunga maringe dziva ratiri kunzi titive varume tasangana naJesu uko hatina chatakabuda nacho but I'm a voice to the nation and the nations. Iye aidaro achiri kungoticha grade 4 yake ndakurova iri nyika tsana kudenga kuna mwari taiva maexamples evanhu vasingagone tama examples ekuti kudenga kuna mwari wokuti akarangarira munhu zvinoita. Padziva mbiri yange yafamba kuti mudhara achona kana kwanoenda pana chinobuda Ruti akabva kuMoabhu achinzi akatofirwa nemurume hapana anga asina kana mwana auya futi kuBheterehema kids
chimene ndima kutanga akati anditore uyu abereke ndikakanganise rudzi rwangu. Boazi akati ndiri pano ndochandodira Mwari muarea yaunoramba Mwari anokupa nyasha dzekudiwa musemuarea iyoyo. Akaroorwa Ruti kumunda kwaBhoazi kuti mumunda munanga amboti no vakuru Mwari kana avhura masuo ananowi vanhu havashande nokuti Yesu wedenga anokumirira. Saka naiti iwe ari wiki hambogona kupinda mvura. Saka Jesu paakauya haaite zvemvura iyo yako nyaya yakasetwa zvakanaka. Haubvongodzerwe mvura yekumvura wakundwa nguva refu. Anokupa a way to change your story. Saka takatanga kushumira tiri kumastiri shamwari dzangu dzakamboya dzekuchikoro. Right, zvaoma manje akutraya church. Mubvunza zvakatanga sei zvoparidza muroti. Ndikati I had a dream ndizvo zvinoita vanopenga penga. Ndanga uri kurota rota. Why? Because channel chayo success is one. Zogera kumeta, zogera kuInglish. Varume handikugona kuzviri kuramba. Trya, work hard. Kune basa rakabatwa paCalvary. Darika work hard human effort. Vaitaura. Uyu akutrya church manje zvinhu zvaoma. Mwakatondobira pacho zvandochatika Bhaibheri. Shuwa ndiri kudya. NeBhaibheri tiri muG6 neBhaibheri dzalo ndokudya ndichikonyepa vaindoporofita hanzi uchatika Bhaibheri ndodati vantu vendiri pakamera tiri kutsenga Bhaibheri dzalo ende rinenge rinotsengika kudarika work hard nokuti grace is sufficient. Ngavataure zvavanotaura ngavanyere marekodzi netaimu yawatora uri paBethsaida, but one day is one day. Iye akakuvhizitira your story will change. Uchanoudza vamwe kuti takapora kuBethsaida takazoita manumber 1 ende mumvura manje hatina kupinda. Tsika dzenyu nekuronga kwenyu hazvishande kana Mwari wandirangarira ndinoitwa shasha nenzira yaJehovha kwete dzira renyu ramakandikunda. Basa katamboshanda so takadzingwa iko kuti chitorida but nhasi ndinovatenda odai ndichiri kodai ndichiri kuita zvandaita izvozvo. Takadzingwa musystem dzavo. Iwe kudzingwa basa hausi kudzingwa munyasha, kudzingwa basa. Nyasha dzamwari dzinosvika palevel otha Bhaibheri riri stubborn rinoti yemutenge musina mari yeti panyika unototenga nemari. Kunzi yemutenge musina mari Mwari oti ndinokupa nyasha yezvinhu zvauri kutsvaga zviri kutsvagwa nesimba neziya revanhu ndinokupa nenyasha dzangu. Ukamira muzvinhu zvaJehovha haupinzwe musystem yekumboswima. Dede warongeka watsvaga wakanaka waita tuma makeup usiri wake up muspirit mawani. Chimwe chinhu chinonzi merit ndochiri stubborn manje. MuBhaibheri Eliaza akatumwa unotora mukadzi waIsaac haana kumbotsvaga beauty, akati achatuta mvura akandipa akapa ngamera. Paidiwa work not beauty. Achachera mvura achindipa kwete akanaka achachera mvura pakabviswa face pakaiswa power. Marriage wena marriage kashoma kazhinji kacho inoataka face. Ukaona timu riri panze neriri kubanza zvashasha utaura shuwa wepanzi ndori mukati wemukati uri panze. Dai zvainzi unogona enda netochi mutouchline uchivheneka so unovhunduka kusimbi dzekudai panze. Nyasha dzikashayikwa tsana vakushanda Jesu apa. Unakuiona ndostairi yekumuchato kuti ari kuchata wacho anovharirwa kumeso nekavhensa. Unoti vanovharirei? Unoona kuberekedzwa nevakanaka vanozvotaruka kana aburukira munyaya dzako. Masystems akamboshanda handirambe, but kwane system tsika yedenga yekuti kana Mwari vada zvavo unogona kutambira salari yacho usina kuishanda. Vakakubvisa mukutambira salari woenda kwaJesu kuti mune nyasha dzirimo nokuti iye anoziva kuti iyi nyaya hauchigone uko haubudiriro, but inini Mwari ndikataura shoko mulife mako kuti rise up carry your mat. Zvaitwa nemvura ini ndinozviita neshoko. Shoko raJehovha ndiwo upenyu. Rikataurwa muupenyu hwako ukaritenda panofambika.
ngatinamati ngatisunge tinamati. Une masystems akakuresista. Auchigone kungwara kwacho una. Nema tinomira newe hapana uita hanzi handina munhu. Munhu hauna but iye akava munhu. Kuti achinje life yako. Achirambe zvakadaro, nzvimbo isakunyepere. Kunoku baba ndoma standards ekunoku ndoma levels ekunoku. Hatisi vekunoku tiri vekudenga rugara kunoku. Tiri venyasha. Kwandiri hakundilimita, haiwa hakunditatise izvozvo. Kwandakaberekerwa dzidza rekwangu harindidzivise. Nokuti kwese ikoko hakuna munhu, but kuna akabva kudenga akava munhu. Ari kuda kuintroduce life yangu. My story is supposed to change tonight. Ndini ndichaudza vamwe kuti yekubhetsaida makatitangira mukambodhaivha mukadhaivha, but takazodzoka takasimukawo. Saka wakazomira sei wakakundana, handina kuita makwikwi nemunhu, nokuti kana nyasha dzapo hasi makwikwi. Uyu ndiye akaudza vanhu kuti zvokupinda mvura zviye kudhara ikoko takungosumuka tisina kutuhwina. Zvedhigiri kudhara ikoko kune nyasha dzekuti uchitengesa dovimba inovakwa, Mwari anokupa nyasha uchihodha matemba. Zvekuti ndakaita dhigiri ndikazodai kudhara ikoko vakuru yekudziva yahwigone, but yenyasha ichakugonera. Let us begin to pray. Baba ndiri kunamata, change my story, change my story, change my story, change my story. Dziva iri baba ndigone kutuhwina mariri, asi taurai shoko muranda wasimuka, taurai shoko vana venyu vasimuke Mwari. Pakereke ino yerevival ministries, taurai shoko baba, kereke ngaisimuke, muchaya ngasimuke, mabanga vasimuke, wananu ngaibatike, muchene wakatendeka, muziki wa Jesu, ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura feva. The systems can fail, but your grace is sufficient. The systems can fail, but the grace is sufficient. The systems can fail, but the grace is sufficient. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May doors be open. Our systems are karamba. The wind to grace in your life. Rise up and walk. May that business rise. May that business rise. Stand here, guys. I don't back on my God. My systems are karambe. In the name of Jesus. Yes. Amen. Amen. God bless you.